Mangwanani akanaka kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka nepart 2 paconfession iya yekuti sekuru vangu vakaromba, vakatsika benzi, vakaribvisa maparts, vakaisa mhepo yacho yebenzi iroro pandiri. Iyi ndiyo part 2 yacho. Bamunini vangu vakabva vasimuka vakati mukuwasha anga asina kuroora uye taisatomuziva sezvo paaifanira kunoroora ndipo paakaita accident. Hama dzacho dzakabva dzati hapana ane mari, kana yazowanikwa tichazoona plan. So takati tapedza zvekuviga mufi, manheru acho vamwe gogo vachibva vati kwandiri huya urare apa paiva nebox remurume wako. Ndikabva ndati zvakanaka ndiri kuuya. Ndakabva ndanzvenga nevamwe maiguru vakabva vati hakuna shona yakadaro. Mangwana acho vakamuka vachipopota. Ndikavapindura kuti sorry gogo, ndakazotobatwa nehope ndiri pamoto. Ndakaenda hangu kumusha kwedu ndichimirira manyaradzo uye nekusunungurwa. Ndakasvika ndikarwara zvekuda kufa chaizvo. Zvese zvaita murume wangu kurwara kwese ndizvo zvandainge ndava kunzwawo. Saka ndakazombofambawo ndikamuhaka. Akabva ati ndanziteera mukadzi wako ndiye akakuuraya. Ndikabva ndati dzoka kumba kwenyu, ini handina mhosva newe. Ndakagara mwedzi kumba kwedu nyaradzo ichibva yazoitwa. Takati tichisvika kunyaradzo, manheru acho mwana akatanga kuti akanditarisa obva atanga kuchema, akatanga kunditya zvekusatoda kana kubatwa neni. Aiti kana akatarisa pahwindo remumba mataiva takarara aibva atanga kuchema. Apa aiva mudiki zvekuti nguva yacho aiva achitoyamwa. Akapedzisira atova nemabayo nekuchema kusvikira ava kungogomera zvekutotadza kufema. Takabva tazomhanya pane vamwe madzimai vakamuyeresa. Hapana kana chavakataura, vakangoti musha uyu une vachenjeri. Nyaradzo yakati yapera ndikadzoka hangu kuSouth Africa. Apa ndaiva ndisina kana pekutangira, hama we, kwaiva kungoti ameno ndozozvionerawo kumberi. Ndakasvika ndikagara nekazini yangu tichisheya. Apa mari ndaiva ndisina kana, asi Mwari havafe vakakurasa kana uchirarama munyika ine vanhu. Ndakakumbirawo mwana wavatete vangu mari yekuodha masupa, akandipa 1.5, ndipo paiva neyerent plus mwana aiva achangobva pamukaka. Ndakaodha hangu masupa angu ndikatanga kutengesa zvikambofamba. Ndikazotorerwa masupa aya nemetropolis. Ndakatanga kutsvaka mapiece job ekuwacha ndichimawana. Ndakazowana basa pandiri kushanda namanje murestaurant. Ndavawo nelife iri nani. Nyaya dzacho dzakawandisa, zvanhasi ndombogumirawo pano. Hama dzemurume uya vanogobvunzawo kuti ko mwana ari sei, but hapana kana any help yavanombopawo. So nawo mukomanashi ndava kudawo munhu wekufambidzana naye, sezvo murume ava ne3 years ashaya. Ndambozamawo kuzvichengetedza, asi dambudziko kana ndikangofunga zvandakaona pamurume wangu achifa, ndinotanga kuchema ndega uye ndinobva ndatoluza interest. Saka handichazivi kuti inyaya yekufunga here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakatoiswa pandiri, pane zvimwe zvinhuwo maybe zviri kutoitika. Please mukomanashi, ndibatsireiwo kuti ndoita sei kuti ndizvigamuchire kuti hapasisina munhu. Kana kuine vanokwanisa kundibatsira, ndakumbira shuwa kuti ndibatsirikewo. Ndinoda munhu ari serious nekuvaka musha uye anozodawo vana vangu. Ndinogara ne1 mudiki muhombe ari kuhama dzababa vake. Dambudziko kana ndikangowana munhu ndinozongomuudza zvekuti handei tinoongororwa ropa, munhu iyeye haachatobatike zvachose. Saka kana panewo ari serious zvese nekuda kunotariswa ropa, makasununguka kumupa madetails angu, ndinovimba kuti ndichabatsirikanawo. Please notify me kana maposta. Ndiyo yanga iri confession part 2 yehanzvadzi yedu iyi. Vari kuti ivo vari kutsvakawo rubatsiro. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please hide my identity. Makadii mose vedare. Ini ndinoda kureurura kuti ndiri kuziva kuti kwakashandiswa mishonga kuti nyaya yedrunk and drive itsikwe. Mishonga iriko hama dzangu, inotoshanda. Gore ra2015 muna June, Simba akahaiwa nen'anga nevanhu vayo
paiva nevanhurume nevanasikana vainopira mashavi avo kumvura. Vasikana ava vaiva vechidiki vaiimbira n'anga iya. So simba uyu akadhiraivha akadhakwa ndokubva aita accident kudorowa kuhwedza. Vamwe 4 ndokubva vafa. Iye nemunhu 1 ndivo vega vakararama. N'anga iyi yakafawo kwaMurambinda hospital. So polisi yakabva yatanga kuteverera ichitarisa kuti simba ari kurikavha here. Iye ainge ari kumba asi aiva ari pamhosva. So simba akati arikavha from injuries ndokubva aenda kune umwe mupostori anosanganisa upostori neun'anga. Akabva apiwa mishonga wekuti kana mapurisa aya kana ava kuuya kuzoinvestigata aibva angodhakwa nekutaura kwavainge vaita naye obva angodzungaira obva atoenda zvamuchose. Mapurisa aya akazouya zvikabva zvaita sekudaro akangoenda haana kana kuzombodzoka. Nhasi simba uyu kana ndakamutarisa so anogara nemazitsvina. These people vaakaurayisa they are hunting him. Upenyu hwake hapana chinomufambira, atambura asi haadi kuzviendesa kumapurisa kuti akwanise kuripa mhosva iyi. Mhosva hairovi. Saka ndiri kutsvakawo hama dzevanhu ava kana paine anoziva nyaya iyi dziite kuti munhu uyu anoripa mhosva atambura Vedu we. Asi kana zvichitaurwa kwainzi vanhu ava ainge akavatakura kubva kudziva rasekwa kana kuti kuDZ muHarare. Vanoziva nyaya yevanhu vekufira murodhi iyi yekudorowa kuhwedza vakaita accident nemota inonzi Noah. Ndibetserei oro mapurisa ekudorowa kwakaitika accident. Ndinokumbirawo kuti ngatibatsirei simba uyu azviendese kumapurisa nenhau yekuti atambura. Kana kuine vanoziva accident iyi yakamboitika hanzi pakafira n'anga nevanhu vaienda kumvura kunotambira mashavi ekumvura hanzi kudorowa, please contact me ndikusanganidzei nemunhu uyu. Asi ndinozviziva kuti vazhinji vachatouya vachiti tiri kukumbirawo nhamba dzemuprofita uko kwakaenda mukoma simba kuti vakwanise kuvharavhara nyaya iyi. Ini nhamba dzemuprofita iyeye handina uye zvekare simba wacho handimuzivi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, please post for me as ID. I am a woman aged 37 from Gutu. Ndakamboonawo uroyi asi uhu handiuzivi shem. I dated this man ainge ati kurei kundidarika. He was a very rich and he owned my businesses akawanda. He asked me to visit him and I was very impressed. For the past 2 years I have had 4 miscarriages. Ndakaenda kumaprofita ndikapiwa minamato zvikanzi ndirare ende ndicharota zvese zvinoitika kana ndakarara. Zvandakaona kana neni ndakapererwa. Munhu kuchinja kuita gudo, kutanga kuchema semwana mudiki. After that ndakazodzokera kumuprofita uya akandiitira minamato. Ndakashamisika kuti murume uyu akabva uya kwandiri achiti ane confession. Akandiudza kuti miscarriages aya awakaita neni I needed fresh blood for sacrifices. Ndichitaura kudai he is mentally unstable. Iniwo uroyi ndinounzwa asi apa ndakapererwa and I told myself kuti zvekare kuti ndizotorana nemurume ane mari dzake kwete ndatoguma ipapa. Ndiyo yanga iri confession yaHaidi. Hanzi ndakasangana nethis businessman but mu2 years dzatakadanana ndakaita 4 miscarriages. Zvakangooma Vedu we. The following voice note inorwadza inotyisa. Hanzi Pamba panongogara pakazara mipurwa, nyoka, black mamba, green mamba. Zvakangooma saka let me play this voice note. Muri iyi iri kutsvakawo rubatsiro. Hello Mkoma Nashi, please can you change my voice? Nyaya yedu yakamira yakadai, nyaya yangu yakamira yakadai so in my family. Takaberekwa triple 11 mumhuri yekwedu, 9 boys and 2 girls. Inini wacho ari kutaura ndinokupedzisira ndiri wa 1985 ndini last born mumhuri yekwedu. So pakukura kwatakaita ini ndane 1 year ndaberekwa. Zviri kunzi baba pane kwavakaenda baba wekutibereka ndobva vanotsvaga mishonga yavakatsvaga vachiti ndeyekutsigisa pamusha nekurima. Bhosi tichikura zveshuwa pamba pedu paitwa field day almost every year. Saka tichikura kudaro tainzi zvona tifanirwa kubuda nemoto panze. Kana zvazvo toda kuenda kubedroom washandisa light unofanira kuenda nematches
unokwenyera moto mumba, usabude nemoto uchibvira kana kubuda nemarasha panze. Saka dambudziko rakazoya pakudai, so mudhara vafa. Mudhara vasati vafa vachiri vapenyu, Pamba pedu pakaonekwa chimupurwa, but by that time I was very young. Pakaonekwa chimupurwa na brother yangu yemuna 1972, and a twin brother, saka one of the twin akaona chimupurwa Pamba. Ndobva audza mama kuti aona chimupurwa dead, by that time vanga vasipo. Saka vaviri vamhonzi vakatora rekeni nematombo, ndobva vapa mukomana kuti auraye chimupurwa, ndobva auraya mupurwa uyawe. Auraya mupurwa vakaudhonza, ndobva vauisa pasi pemuti, because payard pedu pane orchard. Then baba pavakazouya, ndobva mama vazoexplaina kuti pasvika chimupurwa so. Saka tachiuraya, baba vakabvunza kuti chiri kupi. Vakati tachiisa pasi pemuti apo takamirira kuti uuye. Then by that day, same night, baba vakabva vazomutsa mukomana wokuuraya chimupurwa anova brother yangu. Ndobva vatora chimupurwa chiya usiku around 12 midnight. Ndobva vanochicherera kwavakachicherera. Ndobva vachiviga, vachibva ikoko mukomana yakabva atanga kurwara, like munhu maraliya, achipera simba, achidikitira. Ndobva vamutora baba, ndobva vaenda naye kun'anga kwavakaenda naye usiku yohona mai. Saka mukomana haana kumboitaura as a secret yake, akangogara nayo. Kungokura kwake angoramba ainazvo mupfungwa make kusvika azorora kutoita mhuri yake asina kumbozvitaura. Then pakazofa mudhara, ndobva mudhara vavigwa. Tagara pakabva pazotanga kuoneka zvimupurwa zvekutodaro manje. But then each and every time unenge uchingoona chimupurwa, ukachiona chimupurwa unogona kuchiona chiri mumba, mubedroom yemukomana, because pane imba hombe like 7 rooms. Chinobuda mumba meyamwe, amuwane simba rekuti muchiuraya, kuti icho kusvika chaenda chinopinda paguva. But pachinopinda panenge pasina kana mwena muhombe unokwana kana dzvenyu zvavo, chinongodisappear chasvika paguva. I remember one of the years my brothers achiti ngaticherei guva tione kuti chinhu ichi chiri kumbopinda pai. Then vamwe vakuru vemuraini vakati no, guva haritenderwe kucherwa. Saka zvakazoramba zvichingodaro ngoti pane pachingooneka zvimupurwa, ukatongoona huku ichikanuka chete ukaenda pairi padhuze nehuku unotoona paine rimwe zimupurwa risingatomboiti. Nenyoka futi dzinenge dzichingooneka Pamba, mazinyoka mahombe, magreen mamba nemablack mamba anenge achioneka achitodya sadza kwatinorasira marara kana kuti kwatorasira makoko tichisuka maplates, anenge achidya sadza. Saka takazongotangawo kufamba semhuri, because isusu pa11 wedu vamwe vanotoshandawo vane mabasa ari nani mumagovernment, vamwe tisu tisina mabasa ari nani, vamwe vanotorowo nemabasa ari nani. Vamwe vakatorowo mabrothers anga vanotorowo nemhuri dzavo nevazukuru vavo, but vamwe vacho vakatotorana mapeace order pamisha, vamwe vacho vakatodivorca, dzimba dzavo hadzinazogarika zvakanaka. Even inini as I'm talking, handitori no murume, but I am a mother of 3. Even sisu vanga havana murume, but she's a mother of 4 girls. Saka tinozongoti mumwe nomwe nekufambawo kwaanenge achifamba tete tichingonzwa kuti baba venyu vakaromba, baba venyu vakazodii, baba venyu vakazodii. But chotinetsa ndechoti sevana vanyamunhu kuti tiise musoro pamwe chete tifambire nyaya dzacho hazvibude. Saka manje zvimupurwa zvakatanga kuwanda. Ezvinezvi zvakutoya zvakawanda, like zvinotogona kuya kana zviripo 8, so tinogona kuzvona zviripo 8 zviri pavhranda. Mazimupurwa mahombe chaiwo anotoita kunge mwana wengwena, mwana wegarwe. Zvimwe zvakatozorora, zvakatorara, zvimwe zvichitorwisana, zvitoratidza kuti zviri kufara zvimupurwa zviya pazvinenge zviri. But hatina zvatokwanisa kuzviita, because hazviroveki, kuti uzvirove tinotozvitya, but zvinozongodisappear. Unogona kana kuna nyoka black mamba inenge yakareba kana 2 meters, yokuti kana yakaita round yakaungana sototofunga kuti pane tai, but ukasvika tai ndani akanda tai apa, ukasvika ipapo unotoona riri zinyoka rakutorudunuka rakutofamba rakutoenda. Saka isusu tichitaura manje nehanzvadzi tikati guys, onai zvinhu zviri kuitika pamusha apa, because isusu tatosvika pakuchembera, tichazvitadza but tichasiyira vana vedu dambudziko. Saka vana bhudhi vangu vakatanga kufamba variko kuZimbabwe ikoko, ndobva vafamba, ndobva vakaudza kuti no, baba venyu vakaromba. Ndobva vakaudza zvanga ndichitaura kuti baba vakaromba, ndobva vanoudza kuti baba venyu vakaromba. Saka mushonga wavakaromba pane mhiko dzavakatadza kuita. Saka mushonga uya ndowakuchinja kuita zvimupurwa, ndowakuchinja kuita nyoka, ndowakuchinja kuita makava, because Pamba pedu futi payadi panooneka makava. Usiku unotoanzwa makava achitochema.
ndimazvona saka ndovakuchinja kuita mhuka dzese. Saka pamunoona zvichipinda pagwapa panobva pasumuka mhepo yekuti imimi vacho vana hamugare mudzimba, vasikana havaroorwe, vakomana hamufanira kugara nemadzimai, ndo zvamungofanirwa kuva muri. Saka vana bhudhi vangu vakasvika pakuti isusu taneta tangosiyawo zvakadaro. Ndati guys, tikasiya zvakadaro hatina zvataita bhosi tatobatira vana vedu avari kukura, bhosi vana vedu vachaitawo vana vavo, zvinhu zvoramba zvichingodaro. Saka ngatigadzirisei. Saka one of my brother akandifonera last week, ndiri kusouth, achindiudza kuti tete mama muchembera akati vana vangu haitaimi kuti ndikusunungurei, uyai mese muungane tibatsirane tione kuti zvinhu zvitinozvifambisa sei. Bhosi kubva tichikura ini mama vangu vakandiudza chero ukaroorwa ufanira kugara kumurume. Vakandiudza vega when she was angry, vachindipopotera kuti iwewe unotofanira kuita inini vasikana vangu mese ndinotokucontrola, chidembo tamba muswe ndakabata, even ukaenda kupi you're supposed to come back for me, hauroorwe, hauite musha, haudi. Saka panyaya iri kunetsa mukomana ashi ndeyekuti ameno kana paine vanokwanisa kutibatsira kuti zvinhu zvakaita kunge zvimupurwa, bhosi zviri kunzi zvinezvo zviri kugara mumba, nyoka idzodzo nezvimupurwa zviri kugara mumba ende zvakawandisa. Ende kumaprofita kwatotofamba vanhu maprofita andoshandisa kuti ini bedroom irimo rigara sei riro rakazara zvimupurwa nenyoka, rifanira kutopinda vanhu, bhosi rine zvinhu zviri dangerous, but isusu hatina zvatinenge tichiona. Saka wameno mukomana atika muchikwanisa kuti wanirawo kana kuti tipowo manhamba evanhu vanokwanisa kutibatsira kuti zvinhu izvozvo zvibviswe, zvibatwe, zvibviswe nesuwo tisunungurwe. But panyaya yekuti manje mama vada kuti tisunungurwe, sisi vada kuti tifambe navo tichienda kana kuti maprofita kana kuti kun'anga tiri isusu mhuri namai vedu vari kuti havadi kuona hama yavo, havadi kuona munin'ina wemurume, saka vada kuti tifambe pachedu. But ndiri kudzanzadza kuti guys pano pari trick, bhosi tichaenda zvinhu izvi zvinobata muchembero, kuti muchembero akaromba namudhara, then isusu toita kunzi tapfuma muchembero urwo. Hazviite here kuti tiende nehama yamai kana kuti mama vari kuramba kuenda nehama yavo. Saka ndizozvati pacho patichasangana muna December vachititendera kuti tichifamba semhuri tongofamba navo here pasina hama yavo, hazvizotinetse here mangwana mukomana achi, kana kuti tinongosiyana nazvo isu tongoita zvekuti tikwanise kugadzirisa pamba pedu, kana tikwanisa kutiwanirawo vanhu vanotibatsira ungotiitirawo saizvozvo. Ndichatevera comment section. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.